Classic Studio. Tifa Action. Jaiti netsa zvaindi chungurudza zuva raipera ndisina kumbogunun'una. Sei mandipa poor family, vamakaisa kumhuri dzakafuma ndovadi. I remember 2008, zvanga zvakaoma varume zvakanga zvakaoma. Tichistruggle ne school fees, vamwe vana vachiperekedzwa chikoro nemota. Ndaiti mwari munodarirei, upenyu unosiyanisirei. Kudai makandipa womukana zvangu ndakasarudzawo ndeka upenyu wandinoda. Varombo panyika vanouyirei, kuratidza namo here ishewe. Kudai makandipa womukana zvangu ndakasarudzawo ndeka upenyu wandinoda. Ndiri munanoima for the best, kubva ndiri mudiki ndaingoema for the best. I remember grade 7 ndichinyora magoza ndazova chivanda svika 20. Ndaidotengera mudhara mota after I'm done with my studies ndapedza form 6. Asi hazvina kufamba sekuda kwangu chaingowedzerawo pandiri ishungu chete. Ndakanga ndine pressure over me, ndaida kuitira zvakanaka mama nadaddy. Fasting asi hazvina kuita nguva yandaida ndikarasa kutenda kosi. Thank God for revelation. Ndakanga ndatodzokera kumashure zveshuwa guy. Ndikazozaruriro pane zvaindinetsa kuti seiko ndiripo pandiriwo nhasi. We have different gifts, different beliefs. Motivational speaker, some artists. Waida kuzomotivata uchiti panobudika usina kupindana napo sei. Taiti mwari munodarirei, upenyu munosiyanisirei. Siri benzi guys, family yauri iyo iyo, that's your way up. Unoti vanopenga kukuisa kumuri kwa unovengwa uchasimudzwa sa Josepha up. Some problems are created by God, vango wana nzira yekupinda nayo in your life. Pese pane dambudziko ndo red carpet yamwari, vachiuya voto wa July. Vamwe namo iripo just to humble you, zvatenderwa nashe just to lower you. Uchaita mambo iwewe ukatanga waona namo ndokuti uzonzwisisa vanhu iwe. Vamwe muri maboss kumabig companies, tech shop yauina yokugadzirirwa for mangwana. Manje kutedza kubata wane mushandi wako kuzoti vashandi mazana nezana. Situation yakufesa right now, zvichapfuura uri kugadzirirwa for the future. Josepha haana kutanga afudza vanhu, wakatanga kufudza makwai ari kumusha.